kuti achikomana icho iwe ni mwari wakanaka ndiani varonga kudai ni mwari wakanaka ni mwari wakanaka ni mwari wakanaka tibatsire zvikuimba rudo goma rudo aya mapiro mombotsamira sawe kotikoti kwazuwa iko makadiko ngwenya riri sei rwakadiruoko mwana uyo ndimaigavave maigavave nani nasisi vaya vekumbouya sisi sheroni sheroni patakauya paya tina ana agavave rakadiko ruoko ruoko rwavebheta eya mwari ngaakudzwe saka sekuru tiri kumanyamanya pane zvimwe zvishoma zvatikanonga tikatirega tivigire sekuru regai gogo changamire vavhure vachikubatisai muchingwa kuti chii hazvina kuwanda zvishoma izvozvo hembe hanzi sekuru vawane hembe batai muchiihwa kuti akaita sei ihembe kazi iri ijaketi kana motonhorwa mopfeka jaketi ndakuzviisa kumbedha ndizvo vabatisei mwana musikana tamuudza mangwenya tamuudza kugiraundi uko hati ari kusvika manje anga achimbogezesa mwana iri ibhachi sheti izvi zvinobva kwamaigavave aiwa zviri zvauya nasisi sheroni ataiti vanotore nhau ndo vauya nazvo vakati maichangamire chindiperekedzai kuna sekuru venyu vaya vaya kana tinotenda isheti riri bhurugwa zvakawanda mavigirwa zvakawanda sekuru naika eya zvimwe zvikabudura ikepi chimborova ikepesi zvembobvisa iyo yeshinda tioni pamusoro sabhuku hanzi momborove kepi futi kudai kuti achikomana icho iwe ni mwari wakanaka ndiani varonga kudai ni mwari wakanaka ni mwari wakanaka tibatsire zvikuimba rudo goma aya mapiro mombotsamira sawe mutsipa ndakuisa pambedha icho machena rimwe zuva mopfeka iyi akandibata neruoko runesimba akandibata neruoko runesimba akandibata neruoko runesimba
Vakandibata neruoko rune simba. Vakandibata neruoko rune simba. Hits. Moba watale kugeza. Vakandibata neruoko rune simba. Vakandibata neruoko rune simba. Vakandibata neruoko rune simba. Anauya magwenya ogeza. Imasema. Vakandibata neruoko rune simba. Vakandibata neruoko rune simba. Iyemugoke. Vakandibata neruoko rune simba. Vakandibata neruoko rune simba. Vakandibata neruoko rune simba. Vakandibata neruoko rune simba. Vakandibata. Agoniwo. Ava mai avo mati maronza mai vani. Vapi? Ivavo. Anonzi Madhuve. Anonzi Madhuve. Sheroni weShima TV. Oh, ndimai Keroni yokuma Sheroni. Anonzi Sheroni. Ndikeroni. Sheroni. Izvozvo sekuru. Tinotenda. Tinotenda. Munova kutenda kwangu. Amen. Tinotenda. Izvozvo. Asi ndichitenda kudaro. Ndinotenda musiki. Ndinotenda musiki akakusikai. Akakupai pfungwa. Zvokuti mufungevo. Nherera. Handiti vakuru vakati kwai musi wafa nherera unodii? Mufa pamai nherera ndo painoguta. Nhasi ndaguta. Ndaguta. Amen. Notendwa. Ndaguta. Notenda. Saka sekuru izvozvi isu tiri pakumanya-manya tiri kumbotenderera tichiona vanhu vese vatakamboona patikambouya tanda nemwedzi tiri muno tichiitawo zvatatichitawo kune dzimwe nzvimbo. Saka izvi takuda kuti tichidzokera. Tikati hatingadzokeri vana sekuru tisina kuzondovaona chivapawo zvishoma izvozvo kuti sekuru paya pane pasviba hembe chipfekaiwo idzi. Ndizvozvo. Mwari. Vakuru vakatiberekawo nemashoko avo vanoti Mwari haasi apa. Mwari ari kupi? Mudenga kumusoro. Mwari akadongorera kudai. Ndoko kwatakaita. Ko ava ndiani ava? Ndimiani? Endai apa. Vapi? Vari kuuya. Vari kuuya vachibva kupi? Aiwa varipo pano kare. Ndiachiintroducei ndimi chii? Muri muroora vava. Oraita zvakanaka. Saka isusu tiregei titesei tinte mwananzi ari kuuya futi musikana. Wangu. Tamuona nemwana ati tanzi ari kuuya time here. Tizvise patembwa. Isu tichambomanya pane kumwezve kwatoda kuinda. Tinotenda namai. Mai Gavave. Baba. Muitendere kuna yeGavave. Aiwa tinovaudza. Ndinotenda. Kutenda kwangu kukurukuruku. All right. Kuri kumusorosoro. Kunondipa zvose. Kumusorosoro. Zvamunoita zvose zvozvo, zvamunoita zvose izvi. Zvinobva kupi? Kumusorosoro. Ndinotenda hama dzangu. Ndiani varonga kudai? Ndi Mwari vakanaka. Takuite seronga kudai. Bye bye.
Oh, ni Mwari wakanaka. Ni Mwari wakanaka. Oh, ni Mwari wakanaka. Ni Mwari wakanaka. Ndiani aronga kudai. Ni Mwari wakanaka. Saka guys, ndozvese zvatataura nazvo mukati mevidhiyo ino. Tichakubata zvakare pachikamu chinotevera.